semana. Semana enda kutukana umundo kana wada mudhara airamba kutandipa. Kana wada mubaba kutandipa. Takagara kusvika pa7 8 months ndichingoshindirira. Semana tanga kundinongedza ngedza ndiri pandakatsama. Ndakufamba step ndiende kwaari. Akabva mhanya kotora demo yanga iri pasi pachikoro chehu. Ndobva asunda demo yasvika kunditema. Hatuna matombo bvatanga kunditema nematombo. Anditema nematombo aya. Unamboita ndikufura pesa munhu wechirungu. Anditaura akanditi wewe uchamukaona. Ndokuti ndakafanira nenzina wangu. Ndiri munhu wechirungu ndokurowa iwe. Ndikati naye handikucharara. Mimi muramba kutambira zando kutambira mbiti ya baba ya mkwasha wenyu. Kubva pa kumashure kusvikira mwana chitora mwana wenyu kusvikira izvi zvipane mwana. Naye kuti muramba kutambira mwana. Saka isusu wakwacha sine chinenge tane baba. Kuti chikonzere ngechinyi mimi musiri kutambira mwana. Unoziva kuti nati amungakoreri here mwana wangu musiyei ini chagadzisa inini chataa zvakanaka. Chokwadi nokuti sisi kuenda kwataenda nemari tichirumbidзira kuti baba wachataura wachati chibvisai mari. Saka ichi takabva tadzokera takabva tasimba tingoti timukei pamba takafamba almost 50 meters. Baba vakazotishedza futi wakati dzokai. Takabva tadzokera isusu ndoti ndandinowa umwe wananga ndinawo wana baba wairi vatadzokera tadzokamba vatapinda muzvanzi wakwasha ko mari yamabvisa $2 tatabvisa $2 kumutsana nawo imari yei kati aiwa baba imari yekuti kumutsana nemi. Saka nyaya itonga kati alright ndandipa muini zvimwe zvitangu kati imari yekumutsana nemhanzi alright baba wakambosana nemari. Saka mambo dambudziko rasvika kuti risvike pasesi inyaya yekuti tezvara wangu wasingatambiri mari kune mukwasha wawo ndo dambudziko homero romukwasha. ndatora mwene wangu wotandisa upedza wotandisa munhu pasina chiwandipa kana chinhu kana chichaiki chimwe chichiwandipa zvinoita here. Vana vakauya kairi vakaenda nekubva kusvika kuharare kwatete wakaenda kangani vachiti mutambire mari muchiramba. Tete wenyu she was not forthcoming. Anditi wana kusvikira pekunetsa kuti kumba kwakatonetsa muguru kuti mwana akuzvo ndionewo iwo otarisa kusaiti ndionewo totarisa kusaiti 8 months munhu urara side by side nemunhu usingambomunhu uyoba chinhu chakaoma. Kana kari kekutanga kusvika pano baya subscribe wotekenya kabhero ako kuti usazopotsane nezvitsva iwe. Kunashe Studios, real life stories pajekerere pachena zvisina tsvete. Disclaimer: the views and opinions expressed by Kunashe Studios are those of the authors and contributors and do not reflect the official policy or position. We disclaim liability for damages, losses, or expenses arising from use of our content. Copyright 2025 Kunashe Studios. nyaya yangu yakamira yakadai. Mukomana wangu wakadzidziswa na 2023 January atiswa kudaro muna Juni mukoma wao akatikisa mkazi wa mume wangu chibva andiponera achitoda kuuya ndikati bude kuya kunoku ndonzira yamunotora here munokorera chinyingi mukadzi wenyu haana kumutorera here nzira yekufambira. Unoziva kuti nanatiti amungakorerei here kuti vakabva vaenda kuna tete zvabva ipapo tite wakandifonera wakati kuti wasvika kuno nemurume wake ati zvakanaka asi pane zvino pane zvindiringodii ndiyatombe mazuva madhete kuti vadini vauya pane zvetimbogesana nana sekuru hanzvadzi pana tezvara wangu inini tagara kudaro muna June muna July ndo paka uya wangu mwana 2024 July auya wangu mwana akati ndadzoka kwembuya kuno atisugara zvakanaka nei murume wako tikunesana kuti vari kuti iwo baba wako uchabveko kutora baba wako atambira mari zvadaro ndakagadzenya tiagasana panhu atevhaka muinini
Julai ndipo kawe mwana muna September ndakata abantu ngawadi yone imali ofisiye kata urete ataronkwati ngachakani ndikuya hati ndikuya wangara kada di 2024 years wangara kada anakuya manja na Januari nakaona mkunda kuya mai wake ni mkunda baru kita ndio kwenda kuti murimo wangu hadi ndio murimo wangu mpaka kama mimi nasema ndani kuti mkunda wangu bado watu wanu saka watu nikasuka iko akandirama akatanza hata ndikipa hii ndio tukamsonga bali ndazura ndiripa bakaenda mwao bai babu mwao waenda wesebani murimo watu asuke paya wanda bapa na baba kupili kwa rambo tambira Mariam nikajonga hapo apite kwa rambo tambira Mariam sakandaka hapa mba ibada enda kunosi dasika pia tungo ta angekano mambo ya kuenda kuno sababu kana kutumbia basi kwa maite namu saka kaenda kunamu sande bana ta ina sasa kwa kuya kuno asinda hapa msope basa kwa kutia kuno kenda kuno kuya kwenda ita anakuyekoti kwekoti ngatane saka badaro makangoti sakati mwana nchade mchasi hapa sema tarehe wao ngao ita shida naye hiyo wakati mkamsia hapa nupo panteso tusiari hapa wela ko magara mapisa wela ko magara kwa sema ko magara kuna mwana ngata ama kunika songe mwana gatambo kitesenge mzia kwani talipa kumsia pana ngamsia pana tabu tampa tutese tumsia ni pana hii kupenda kafule kunyele kezema nao ndio baramba ali kumana ndio bana sheza kwa kusheli kubaya ko de za kunyeketeza tuanga pa ndio ndio pana ngo kusema kwenye umana dan tutoro kuchechi kwa hiyo bako ni kunyeketeza badali kasuka tupata ndani sasa arupangita hata ngakunda saka mudi kwa pango watu mungu sema poto atse kata anu kati ngoe pada kusia pada bata baipa pada enda ku sakata enda kumba manaka veni ko manga ta alisi maskende enda kaita pamba pake ya basa ndai enda kaita pamba pake hiyo wako ndamara mbira kadai wakaenda ko manga renya pa padisi ado mwana ameteni saka avu kumma ya padisi kuti aiko pamwe murumo wake wakafupe muneba ndio akapona kuna iye murimo wake amini mataurani vakaita mwana wakati afisine ndamu kiregira mbi kunyati ende mbe ngenga chigawi enge ngawi nge wali ngemani amini mataurani vakaita muneba ne murimo wake mana bada asaka ndakudi ndakusiya kadara akafuta dukusaputa mwana chino changa chijema nongo kuita ndichajirawa masindire ndakaita po ese afina basa ndosiyangu zakadara ndikasaka imi yangu ina andika andikukumatio ndikutaka kumangara yangu saka ngatora mwana wangu wotanzisa ukuzotandisa munhu pasina chiwandikana chisaiki muchizondika zvinoita here ndokusaka ndakati ndikuzondakati ndanditi nyaya yangu kwaichi takaunganidza mari nakoma tikati endai munobvisira takataura namai mini tosvika sei kumba anowandiremai wako mai vakati tichataura namai ndomba ataura namai ndikataura namai mai vakati tichataura namai ndopatapiwa zuva amai vakazofonera mudzimai ndobvavati wana wakwashana ndori wari kuura saka ndida kuti niuye ungori musoska here muri muna machi ndasvika ndadine 2 months chikaenda vadaro takaenda taakunosvika padhuze mai vakabva vafona vakati baba vati musasauyehe tikati nei tsakai mwana unadini takadzoka kumba zvesviko ambozamakotirakotinatakadzoka kumba atitendera zvine hama dzavo dzataidyo kusvikira pakuenda kumuzukuru wavo muzukuru wavo ndobva baba vari pachelsea dzvaenda rufreda baba muzukuru vakabvaenda kuona baba vaona baba baba vakabva vati muzukuru totirira buda munyaya
saka sekunge takadzenda muna tete takadzoka kumba tikasungura zvechokwadi tikaenda kuharare. Tasvika kuharare takasvika kuma6 makuseni. Tasvika kuma6 makuseni takafamba tikasvika kunogara tete. Tasvika kunogara tete tete wakabva wati ndichauya sezvo takafonera ichi CVC wemudzimai wangu. Ndazviva kudzei kuti ndichauya ngavagare mai. Takagara kusvika kuma2. Tasvika kuma2 tete wakazoti chipindai. Ndobva tapinda muno. Tete wakati mauyazve asi mandifuta. Mandifuta kudaro imbodzokerai kumba kuhonde bhati. Ndotanga ndataura wagungu ndozokufonera ichiuya. Saka semunhu ndakabva tabvunza tete. Wafuka chatakatadzana. Tiripe inini pakatopotera kuno munogona kutaura kuna ana baba kana pane patakatadza toti toripa inimotinzwirawo ndikazvinatidaya vakana muri vanhu vakuru ini chitaranga ndozva chinoita namukoma takagara mukoma ndakuda panda here tisina kumbokoma kana tirisanu ndakabvuna kuita tine ndimazvana pamukoma tete vakaramba vakati mari nhei nai mari yemutete ndanditi nditambiri takaiwa tete ini mari yekuti muzozvifonesa zvamani muchatifonera o airtime kuti vakatambira mari takabvapo tikauya tichikogumuna mudziro sete tavakudaro takadzoka tikagara nemudzimai iye pasati pabva nemimba ka tagara nemudzimai wangu takugarigare pakaita mimba paita 3 4 5 months handichaziva 5 months mudzimai anga kuti kana mumba kana wada mubata airamba tikandii kana wada mubata ikandii sekuti munhu anga nenhumbu ndakambodzikisisa pamwe inini takagara kusvika pa7 8 months ndichingoshindirira chipindi kandifonere tete vayo vakanga vasachadairifoni ndikatonditaure navo vakanga vachio ndiri bhizi ndichandifonera semudzimai andakanga chita ndakagara naye chokwadi mumba tagara mwana akasvika pakuvharwa mwana avharwa ndakazama ndakati mudzimai ndataura vanhu vepavo vakaudza mai ndobva uya kuchipatara vaona mwana ndakabva kumba kuchipatara patakafuma tatigare tofunga uchida kuzorikwadi muna naamiraidhio takatanga unetsana nemudzimai mwana akazvarwa muna January tanditsana kudaro uchiti vangu sei wauramba kuti mudzimai wandogara naye akatanga wamudzimai azvikwanisa achiramba asi ndichishingirira takatomboshindirira ndokubva muna June vamuna nhumbi ine 5 months kusvika ndasvika muna June pakazvarwa mwana akazvarwa January kusvika muna June ndopakatatanga unesana chinetsana aingotirongedza mudzimai mama achiuya achitenza munhu ave kumba ndimai kuzviona sei takambozama kuvanda sekuti ndimai asi ndakazomuudza nerurimi rwakawanda ndati mama kumbira kuti muudze mudzimai wangu taregedze kundisira kuokora takazama kwasha ndi munhu mukuru kadiinda zvinzi takazama kukanzira mwana wati chairudadi panga tagara takazonetsana sekutona kwatona baba mudzimai ndobva asumuka bva aenda kumba mukunetsana kwatakanetsana kanhu kadikidiki mufungeni mudzimai akatanga kundinongedza ndiriuye pandakatsama ndakufamba step doti ndiende kwaari akabva mhanya kotora demo yanga iri pasi pachikori chehu ndobva asunga demo yachida kunditenga apana baba wangu waripo ndobva wabata demo ero warikandira kuti vatona matombo bvatanga kunditema nematombo anditema nematombo aya unangoitasaikukufura kaisa munhu wechimini anditaura akanditi wewe uchenjeri uchamuka wakama ndokuta ndakafati ine mudzimai wangu ndiri munhu wechirume ndokurova iwe ndikazi naye handikuchara vamwe vanhu vangu vatoripo vatangokanzirwa ndikazvita zviro zvinoita imba tagara kumazuva mashoma muna June ino mudzimai akabva asunga vairomba papa takangosvika hanzvadzi yemudzimai wangu mudiki wacho achitoburitsa mabhegi nemudzimai mumba wakutoenda kuda kwaka ndobva ndati mudzimai nei uchidaro chii chatatadzirana mudzimai akatira kuti kana zvekugara pana nyaya dzinguwani urikupanga usitambira mari uri kuita se mudzimai akaenda aisvika kumba ndakatupa munhu akaenda aitainotarisira kuti mudzimai wangu akasvika shuwa akasvika akati mudzimai tamuona aripo hapana kuzotora time paka tete vakandifonera vakati vanasa mukuru ngavachiuya shuwa ndakatora mukoma wangu nemari yandati naye ndobva ndachagasa mukuru pamukuru wangu wadaro ndobva waenda kumba vakanoona baba handizivi mambo kuti munogona here kutaura zvakaonesa mukuru kana kuti iye anogona kuvirira chiri mukunde tasvika musha matezva mababa baba vakatiudza vakati wakwasha ndakushedzai ndakushedzai ndichiti tore mudzimai wenyu muende naye tikati baba isusu mudzimai tinokwanisa kuti tinoenda naye sei baba nekuti pane nhau dzikunese kuti inimi muri kuramba kutambira murambe kutambira mberi yababa yamukwasha wenyu kubva kumashure kusvikira mwana chitora mwana wenyu kusvikira izvozvi pane mwana
nyaya yekuti muri kuramba kutambira mari. Saka isusu wakwasha isusu chinenge taane mubvunzo baba kuti chikonzero ngechinyi mimi musiri kutambira mari. Baba vakanditi wakwasha nyaya iri penguzva munotsanangura inini handisi kumanikidzai kuti mutore mwana wangu kana kwete. Inini zvanichaita inini nichatosara inini nokuti kune nyaya dziriko dzekwana tezvara dziri kunetsana dzandikugadzirisa inini nana tezvara wangu inini vakabva mbuya wenyu. Kune nyaya dzatiri kugadzirisa ikoko. Saka inini kuti nditambire mari wakwasha inini nenini mari handibasonge ndinotambira mari pari zvinezvi kuti kune nyaya dzatinotigadzirisa. Tikati baba nyaya iri penguti isusu munodikana kuti munditaurire chokwadi nemhaka yekuti imimi ndimi baba. Vana sekuru vamutaura nezvavavo kuti kuna ana sekuru kuna ana sekuru isusu imimi ndimi baba wacho imimi. Saka imimi ndimufanira kunga ndimi watinoziva. Kanzara zvakanaka wakwasha zvisine basa imimi mati mudosiya mwana imimi mwana wangu musiyei ini yasa ndichagadzisa inini kata zvakanaka. Chokwadi nokuti isusu kuenda kwataenda nemari tichifungidzira kuti baba wachataura wachati chibvisai mari. Saka ichi takabva tadzokera takabva tasimuka timboti simukei pamba takafamba almost 50 meters. Baba vakazotishedza futi wakatidzokai. Takabva tadzokera isusu ndoti ndandinowa umwe wananga ndinawo pana baba wairi vatadzokera tadzoka mbobva tapinda muzvanzi wakwasha ko mari yamabvisa $2 tatabvisa $2 yekumutsana nawo imari yei tikati aiwa baba imari yekuti yekumutsana nemi. Saka nyaya ipengo kati alright ndandi pamwe ini zvimwe zvidangu kata imari yekumutsana nemi hanzi alright baba wakambosana nemari. Saka mambo dambudziko rasvika kuti risvike pasezvi inyaya yekuti tezvara wanga usingatambiri mari kune mukwasha wawo ndo dambudziko hombe mukwasha. Wana tezvara vasikatambiri mari inopamba pane zvine zviri kunetsa kuseri. Saka iyo nyaya yekuti mari haina kuuya yaita sei inoigadzirisa zvamunogadzirisa zvifambo zvakadii zvakanaka. Asi iwe kana zvagadziriswa mukadzi wako rumudai tambo zvakuita kuti inini ndisasande mudzimai inyaya yekuti mudzimai yatora nyaya yekutambuuraya zvinova zvimwe zvakazoita kuti akamhanya kuaona munotenga mushonga kuda kuuya kuzomwira pakatanga pandaizvitaura kuti mudzimai aida kuzviuraya zvainetsa tete vachiti hatikuziye uri musango saka hatigoni kuteere gozi dzimweni dzenguva ndaitomutsvaga aibuda pamba achienda kunze kusango ndomubvima ndozomuona pamwe akarira padonzi pamwe pacho ndozonzwa kuti atosvika kumba. Kana watu wakukatra uchambudi chifollowa the correct procedure kunosiya chii mukadzi kubva kwake. Asi mukadzi kana aine mwana newe make sure you maintain mwana wako nemukadzi wacho kana mwana iye asati asvika zviidzi 18. Kana mwana wako asvika 18 years asvika 18 years here right. Saka unomaintaina mukadzi wako nemwana wako. Saka chienda ini mwana ngaende kusivhokoti uko ndokunoitwa zvemaintenance. Mochinopiwa mutombo yenyu maintenance uchabhadhara mari pamwedzi nekuita sei zvese kusivhokoti rinoedara richizvo. Isusu turi kana usati mukadzi kuchiwana chinoita kuti zviite official kuti waramba mukadzi kubhadhara gupuro. Asi gupuro rako ngariendere chii nenzira yarinofana kuenda nazo. Kurambana pane mwana apo you need each other pamberi apo. Saka musamba mana zviri kutozvita senge musikadzi uri kuonana kuti mupenyu. Aiwa kuramba haisi mhosva, kurambwa haisi mhosva. Unokwanisa kutanga kuti upenyu hunyowani pamwe utori nani tezvala munokwanisa kutooneka mwana akorwa nemwana murume unozvitoya ne10,000 imba muchemera 100. Saka hatimanikidzi kuda asingadi hanzo. Asi ka property kana makaita property nemukadzi uyu pamunorambana you share property. Saka izvozvo endai kusivhokoti uko vachakutarai zvese zvekuita kuti monyora list yezvinhu zvese zvamakaita mese zvamuinazvo, then that property is shared. Handanga akaungana nekwako asi mosangana pamwana pamaintenance hanzo. Chitezvo mwana hapana kusafa tezvara imini mazindi mamuramba mari mune zvamamuda kugadzirisa nekuita sezvamamuda kuita. Saka isusu hatingaipindiri kana tinoda kuziva kuti mamugadzirisa chii. Asi kana paine zviri pamwana zvamunoziva gadzirisai zviri pamwana. Itawo mafuture plans emwana. Yes.
wakati ukatasikama asi nyaya jaga kwenye kupate dorong nani ini mewah nyaka kupamana Berarti ini ini huyu asije inayo ini ndeze inachezana ulichezana wewe katika hizo zenu asije ile maana wewe baba sasa ndio wana wewe baba ndio tunataka tukundapenda kutatangaza na nini kuma wanu kuya nani bali pa au kutanga ni kuma ndio panga kwenda tani papa mau ya papa madini welcome what is called too late wana wakauya kairi wakaenda nekuba kusvika kuharare kwatete wakaenda kangani wachiti mutambire mari muchiramba tete wenyu she was not forthcoming anditi wana kusvikira pekunetsa kuti kumba kwakatoenda mguru kuti mwana akuzo ndionewo iwo tarisa kusaiti ndionewo totarisa kusaiti 8 months munhu urara side by side nemunhu usingambo munhu weyoba chinhu chakaoma